Hey, Magribhi. This is Shay. Once again, my name is Godfrey, and well known as Minox, Ghetto Crown King. Anyways, I'm back in Toronto. Ndakadzoka mswa 14 March. I was in Zimbabwe for 3.5 months. Ndakaenda kuZimbabwe 30 November. Anyways, kune vanga vasikanyatsoziva kuti zvokufamba sei, vari kuda update yaKuda and Alphonso. I know not everybody anoenda paFacebook, vamwe vanoperera kuYouTube. Ma-updates akawanda ndaisa paFacebook. Ndozvaitika. And some parts of my procedures is zvimwe zvinhu zvaitaurwa paFacebook, and let me cut it short. I don't want to make this video too long. Ndokutaurira zvakanyatsoitika. Alphonso akashaya on the 21st of December 2023. I was in Zimbabwe at that time. So at 22, I was in town, somewhere in town. I may know kumchato kwandakaenda ndatokanga nononzi chi. Alphonso akashaya kumba kwa baba wake muna 5th Avenue. But in Alphonso ndakakura nchimuzira kuti anogara muna 2nd. And all the logistics zvakaitwa kumba kwa baba wake kuna 5th kuma relatives ake ndoko akashayikira. Pakafa Alphonso pakabuda zvinhu zvakawanda. Vamwe they were saying it's alcohol, vamwe they were saying kuti Ajita, vamwe they were saying kuti medication, you know, not taking medication. There's a lot of things, and that's all I can say because I don't know. Masinzwisha zvakaitika. Alphonso akatisiya. Inini that time I was so busy with certain things to do with my family. Ndakatadza kuenda kufuneral. Clinton akatadza kuenda kufuneral because aenda kubasa. Alphonso akanovigwa kwaMurehwa. Saka hakuna video yekufuneral kwa Alphonso. Akutorina. Kana kune video yekufuneral kwa Alphonso, vanhu vacho kana vakaenda vachavana kutipa kuti tiku update kuti what happened or what transpired kufuneral Alphonso. Everything was logistics ese aiitwa kwatarolinga kuna 5th Avenue vachiungana kuna 2nd Avenue. You know, Alphonso anga ma cousins anga aripo. You know, not everybody akakwanisa kuenda kwaMurehwa, even in his own family. You understand? Saka it's not like atingamu pusha zvinhu. All chataida kuti Alphonso akavigwa zvakanaka. You know, there's always 1 or 2 issues zvinoitika muupenyu, but you know, Alphonso financially akavigwa zvakanaka. Fast forward to Kuda. Kuda agafa on the 2nd of February 2024. What transpired was inini ndakaenda paShabini. Boys paShabini dzakataura da Kuda asati amuona chichi. Kwanguruma 10 o'clock, 10 almost going to 11. That mendonomutarisa paWedzera kuti arime. Then I went kumba kwaWedzera nanovhura jabuna motikari maanorara meme. Ndananzwa kuda kufemera pamusoro
tamudhonza panze apa abuda nandiri inini naBolinja. Vanhu vese vaitamba snuka vaiona snuka, they didn't know kuti ndo situation yanga ina kuda. Vakatozozviona inini ndatoenda ipapo. And takadaidza takatsvaga vamwe boys takavashaya, then we send somebody kuti anotsvagira Ajita. Ajita akauya batanga kumupa mukaka. Munoziva mukaka wemuplastic maheu, it's like maheu like avambokosora, but situation yacho itooneka kuti pasina. And Wedzera akatotaura kuti ngaafa basa ateereri. A lot of people say that. I was there. Wedzera anga asikatomboziva ndo condition yanga ina kuda, but anga ari pamba pavo. Inini Wedzera said kwandiri kuti mablanco yatiperekedze kuda kuhospital, kuHarare hospital. Ndamutaura kuti inini ndoda kumhanyira kuimmigration kunopamizira madates angu. This is on a Friday, 2nd of February 2024. Ndakasvika kuZimbabwe on the 30th. Visa rangu expired. In fact, time yandakapiwa expired on the 30th of January. Wakapurikidza ne 3 days, you pay $120. And I said kuna Wedzera kuti no, kwamuda kuenda ina handina mari, iwe une mari, une $15 consultation hauna, tese hatina mari. And I said ndikudzoka mai ndaenda kuimmigration kutown. Takasvika na 12:10. Chodza naParkerson ndo akaenda nepassport yangu achida kuita ndopamizira madates zvakanzi atavhara chichichi, but wakabva upiwa kanoti zvakanzi since imi mauya mamusikazive kuti kuri kuvharwa this time, if you come on Monday first thing in the morning we don't charge you anything. Then we proceeded to New Orleans. Ndakanoisa full 10k motikari. Ndakatora $300 per ATM, US dollars. When I came back, it was about 2 o'clock or something like that. Tichingosvika ndawanzwa panechi kuda pabudiswa $10 nevamwe mbuya mari medu kuti vahaye kombi kuti kudaende hospital. Why ndikutaura nyaya iyi? Vaenda kuhospital vakada kunodhampa kuda. Kombi yakatobatwa pagedhi vakanzi dzokai. Wedzera ndo zvaakanditaurira kuti tongosvika tongonomudhampa kuhospital. Ndo zvandakaramba izvozvo. Akadambozvitaura Clinton akazviramba. Why should we dump munhu kuhospital? Number plate inobuda pane CCTV ndeyangu. Tongona kuti tarova munhu kana tapoisona munhu kana titaita sei. Ndakazviramba. Kombi iyo yakadzorwa. But anyways, when kuma 4-5 pane pakasvika foni rikanoti Wedzera ndaida kuenda ikoko obvanzwa kudafa. It's February the 2nd. Ndati Wedzera ita video utipo update yokuti what really transpired, kudafa sei, what happened, chichaitika from kuenda kwataita kutaundi nekudzoka kwataita chichanyatsoitika. Wedzera akati hano toita video nanaenda kumba nanasai rest in peace kuda nandasaka video kangu akatorwa so
Panakaita video na Wedzera kuti ataure achi-explainer about Kuda. It was the next day. Akatanga kutaura kuti anzi Minox na Clinton makuisa ma rest in peace panenge pa Facebook kuti muwane mari yekutenga dzimwe mota. Asi dai anga ari mahure, mota inopinda mahure akasiyana siyana, dai makakwidza mahure. Ndakanetsa naye Wedzera, ndakamutaurira kuti usandijairire, ndoda mutema nezvidhina. Nditi ndakatomboramba ati ese kuti ndakatoramba anyways. Zvaari kuita izvi hazvibo. Kuita ngini ndikutsvaga mari nakuda ini. You understand? I had $300 US on me. But mari yaifanira kuti ndirarama mwedzi wese practically. The whole of February. So inini ndakazoapproachwa next door neighbor akanonzi Jimba. Akanzi Ahmad man, siyana na Wedzera chichichi, and a lot of people ngatingobatane ngatingoita chinhu one tione kuti Kuda ariko. Ndakati no problem. Mukoma wacho nemunin'ina wake chai vauya vari 3 tadaita Facebook live tichikumbira rubatsiro kune vanhu vanosapota Ghetto Crown King, vanhu vanosapota Kuda, vanosapota any character on Ghetto Crown King. Ava vakoma vaKuda vakataura kuti vawana munhu anovachaja $350 coffin zvese netransport kusvika kuzakajerera. Ndakati iribo kana zvakadaro zviribo, but munhu anonyatsoziva mazheta ari kuitika muZimbabwe kana anoitika kuSouth Africa, kana munhu akutaura kuti ndiri kukuitira chakati for $350 kwaari kuenda ikoko ausonopiwa mombe. Ndo zheti racho ramunenge makawirana, because munin'ina waKuda ane mombe, ane mombe dzinenge 6 or 7. Saka I think vakawira nemunhu wePala or the driver of the truck kuti let's just buy kana cheap coffee nge $30 or $50 nekudriver nekudzoka kuenda kuzakajerera for $350. But ari kuzakajerera I'm quite sure pamwe aipiwa mombe, because ivo pavakauya vakati hatina mari. Takavataura chimbonyatsofunga chimbogara wakadzoka tine 100. Istanta collect about $69 echema yekuti vanhu vaite sei vawane pekutangira mahospital bills abhadharwe Kuda apinzwe mortuary and all that kuHarare hospital kwaSalem Gabe hospital. Takavapa mari iyo. Then the next day they said, in fact before the next day, that day takaita live tichikumbira rubatsiro. We have a sister at diaspora akadonata coffin, akati handina mari yandokwanisa yandinayo right now, but I can do something different. Akati my father makes coffins kwa Kaufman close to Matapi police station pa shop number 3. Makaenda ikoko munopiwa coffin ndotaura nawo, and as sure takaenda ikoko vachingobva pafona sister pama messages takabva tatokata chi live tabva taenda kwa Kaufman tanoona vanhu vaivaita taita futi live ikoko. Live yacho tiripo paFacebook, somewhere paFacebook. Tichitenda sister and vachichoose a coffin. They were asked to choose any coffin they want. Vakachoose a coffin ravanoda.
mukoma wacho vese vakataura kuti iri ndo ratinoda, vakawirirana vari 3, of which we are very grateful zvakaitwa nasister vedu. And we did another life again, and people started donating money. Vanhu vakadonata mari yakasvika pa $290. And vaida kuenda, zuva ravaida kuenda, I think tanga takapotsana ne1 day. Kavataura chimbomirai mozoenda the day after. Ivo vakati aiwa hazviite toda kudzokera kumabasa yechichi. Takati manje kuda ndewedu tese, imi muda kuenda kumabasa, isu da kunoviga kuda. So zvaramba zvavo zvavaida kuita. The program yabaenderana nekawirirano kanga kaida vanhu kumbari. Saka pakanzi they came, vakanotora coffee in the morning, vakanotora coffee nokwa Kaufman shop ya inenge yasister vakadonata. Inini I wasn't there. Vakauya kuMarine vakanzi pari kuda mari injection $20. Somebody sent me $20 nemukuru, but I couldn't collect that money. Ndakatozoitora after the funeral, ndakatobudisa pamari yangu ndakapa $20. Ndakati oh no, iyo $20 endai munoita sei, munoita mashita acho. First of all, remember, varume vakataura kuti zvinhu zvese zvaita bho, mari inenge 350 inenge kusvika kusakajerera bho, vakati vane 100. 290 yadonetwa. Pavakadzoka kubva kupala vakati kwashuta $200. Ndakati manje hapana witness. Mendodaidza doink abauya. She was my witness on that $200. Ndakavapa pamberi padoink kuda achiimbirwa mastreets pamberi pembayana Wedzera achiimbirwa ona way kuenda kusakajerera. Pabasara $90. $90 pakatengwa chingwa, patengwa tumwe tunhu tudiki. And inini I had a full tank, so I said mandiendechi kusakajerera nemotikari yangu personal car. Na inini Gava John Shop Parkerson Chodza tiri mota nenochi 6. Nemuningi nawakuda anga arimo futi motikarimo. Takati bo zvese boga. Tafamba tasvika kusakajerera kuya taingonzwa kune nzara indowatinati unongoziva. Taenda chinwa wide money with myself, chitengera vanhu beer nemadrinks with my money. Takasvika takaita imwe takazadza petrol towards tada kusvika taba pagutu. Tatokanga kuti panenge panonzi paroi panzvimbo pacho ndopatakaisa petrol. Svika ikoko munhu akati ande kumashops, ndadriver taenda nawo mashops kubva pazakajerera imba ina kuda is about baba mukuru wakuda, because vanhu vazhinji vekoko vakataura kuti kuda vatombomuziva, saka ndi baba mukuru wake. Kubva pazakajerera kusvika pana kuda baba mukuru wake it's about 11 to 13 kilometers, but my main shops they're like 6 kilometers kubva pamba pavo going back. Mningi nawo chabata anochi mukoma ndafara mandiperekedza mukoma wangu ndewandanga ndasarwa naye mandimutengere chi mandimuurayire mombe, because mombe ndeyake ane 6 or 7 mombe, but mandimuurayire mombe. Pamombe iyo taurai chamuri kuda. Ndakati ndikuda gumbo rekumashure whatever it.
vamwe hanzi chibanda uko here kuita sei zvanzi no problem, everything is above the board. Coffin rakaenda rakandisiya ndiri kumaraini nepickup, but ndakasvika kuzakajerera 3 hours ahead of them. Munongoziva speed dzedu dzimwe dzacho ndedzekupenga. Kuda akarara mumba, vanhu vakarara vachiimba vachinwa. Yes, ndakavatengera beer nemari yangu. We had a couple guys from Chiredzi vakauya upa funeral ipapo vakatengawo beer the day of the burial. Vakatenga beer. You know, it's a good look uchiona a fan or a supporter yaKuda achibva kuChiredzi kuya kuzo pay their last respect kuna Kuda. Vakauya vari 2 boys dachidzodzi. The problem, my phone yakadona yabeta black, so I couldn't take a live. I couldn't do anything. But yangu Canada yandinayo manje, it was okay. But yanga ine number yaku Zimbabwe yabeta blank. Kuda pa akavigwa. Pakaitwa my speeches ndaramba kutaura because I think I did my level best. You know what I mean? My actions speaks lots of volume. Just my actions, so I couldn't speak anymore. Wedzera akataura, vaningi navo chakataura, and everybody. You know, vanhu pavakaona coffin raKuda vazhinji vakati hatisandamboona coffin rakanaka kudai. Nechikomo rere sakanzi coffin rakanaka kuno kuzaka kuno kwasadambona munhu anovigwa chi necoffin rakadaiwo. Vajara aya ari flat anoita kunge mahora move aya anoita kunge ane ka diamond like. Kuda akavigwa zvakanaka. Nyama takagocha, takarara chigocha nyama. Even, you know, nzara yanga iri kuzakajerera tinomboiona. Takadya sadza, zimwe takukandira nyama yacho nyingimbwa. That's how much meat was there. Because pambasina vanhu vakawanda stereki. Vanhu vakawanda vakawira chi. Sabok was there. Council I think was there. You know, it's obvious vanhu vakawanda vakawira bamukuru waKuda because ndo vaiziva kuti pamba pemudharo pane rufu. But zvimwe zvaKuda zvizhinji zvacho muchazozvinzwa kumberi. Funeral yaKuda, please give me time. Tichakupai pamberi apa. Muchaiona funeral yaKuda pamberi apa. Ma pieces acho funeral yaKuda they are too much. Anoda kubatanidzwa. You know, paishanda 2 cameras, you know what I mean. Saka toda kuita zvinhu zvokuti zvibude zviri right. Pane rimwe zuva pakaimbwa pamberi pemba yedu manheru masikati mangwana acho paenda Kuda kuzakajerera vanhu akaimba chi patuckshop yaWedzera kuzakajerera futi kune that, you know, pakuvigwa kwaKuda and hatinyanyotora speeches because unozonzwa zvisiri. I hope hapana munhu, you know, although my speeches nogona waona there here and there, but ndokumbirawo my videos aKuda funeral ari kuuya. Give me at least 2 weeks. I'm now in Canada. Data rekuZimbabwe rinodhura. I couldn't do it because mamwe acho anenge ari 30 minutes 40 minutes. KuZimbabwe video re 10 minutes chaicho inonitorera 2 days kuupload. Network magetsi. So maka understand that, but just be patient with me. I'm Canada manje. I'm working on it. I'm working on a lot of videos myself. Nemamwe ma videos evamwe vanhu andofana kunge ndichi publisher. We couldn't do a lot of videos ku Zimbabwe because everything
Mun way sold out and a video, they say, marry. I'm not making money. I'm just doing it for the community. So sometimes no doubt can marry, open your own YouTube also pure marry actually you cannot Facebook. You know what I mean? The little I get goes back and some of it goes, you know, just to pay internet and my life and Chihota. Not that since I just know it, a lot of people don't know. Could by COVID-19 it was a different story. Type on my 2,000 kuno. You understand? $2,000. Saka when I'm what in marriage YouTube no. That's why when I donate my groceries, my chamber and all those things. We're trying to help one Kumba because Zimbabwe and the world was shut down in a pandemic. Kuda for 3 years. Achigaraji badaro rent, chikafu, yembe, everything. But just be patient with me. Panya video yakuda ye funeral. I thank you so much for the patience, and please keep your comments on a low because I'm a human being too. I'm emotional too. I have feelings. I don't depend on feeling station. And thank you. God bless.